Zvakanaka, ini ndinoitwa Joseph Kapara. Ndakashayawo mwana wangu mukomana anonzi Evaristo, anga ane 24 years dzekuberekwa. Akangobuda pamba achienda kumashops kunofara ikoko nevamwe wake. Saka nguva dzaaifanira kudzoka haana kudzoka nenguva idzodzo dzemazuva ese. Takazorara kuseni haana kuoneka. Saka takangofungidzira pamwe pane kwaarara kushamwari dzake. Ndobva tazoerengedza kwakutanga kumutsvagira kwaakanga ari kuya. Hapana munhu akakwanisa kutipa information yakakwana kuti akafamba sei, asi zvainzi akanga arimo mubhawa imomo nevamwe wake vachimwa doro. Asi patakabvunza hatina kuwana information yakazara. Takagara kwemawiki anokwanakira kuita mawiri. Ndokubva tazonzwawo nevamwe vanhu kuti imi muri kushaya mwana wenyu, kune munhu ari kunzi ari kuwanikwa mudhemu, ari mudhemu, akakandwa mudhemu. Ndokubva tasimuka ndokuenda kudhemu kuya kuti tinoona kuti ndiye here kana kuti haasiriye. Takasvika tichibva taona kuti mwana ndiye, asi mwana akanga atofuta uyezve akanga asisina maziso, akanga atobodorwa. Hatizivi kuti chii chakanga chaita kuti maziso acho ashayikwe ipapo. Saka tadaro takabva taenda kunodaidza mapurisa, sezvo takanga tambomhangara kumashure kuti tashayiwa mwana. Tadaidza mapurisa akauya ndobva aburisa mwana, ndobva amutakura. Asi mwana uyu maonero andaita akanga atofuta dumu, auda kutoputika. Tatakura mwana uyo, mapurisa akaenda naye. Muzuva wavo wakanoita postmortem yavo. Waita postmortem yavo wakapedza, ndobva watipa mwana edu, ndobva tachengetedza mwana, ndobva tamuiga. Asi mhondi dzakaponda idzi hapana yakabuda, nekuti mapurisa akati hatikwanisi kuziva kuti ndiani, nekuti mwana wenyu anga ane time ari imomo. Saka tichazokuudzai ipa postmortem kuti maziso anobuda ipapo anenge achitaura kuti kudini. Takaiga mwana wedu ndobva tapedza. Mapurisa akazouya achitiudza kuti mwana wenyu uyu akatanga apondwa ndobva azokandwa mudhemu, nekuti isusu taifungidzira kuti pamwe akanga akangowirawo mudhemu semunhu aikwana doro, pamwe akanga adhakwa. Saka zvadaro takagara namai wacho pasi tikati naitoita sei kuti tizive mhondi dzakaparadza mwana uyu. Sezvo pasina munhu abuda kuti akapondwa nani. Mapurisa auya achiti mwana uyu akatanga apondwa achibva akandwa mudhemu. Zvadaro takatanga kufamba kubva kumaprofiti, mune dzimwewo n'anga nevamwe vanobatsirawo. Hatina kuwana information yakakwana. Vamwe vaitigadzira vachiti zvichaita, asi tati fambei. Takazorayirirwawo kwasekuru kunoku kwatazouya nhasi. Tarayirirwa kunoku, takauya kunoku isusu kupera kwa January, ndizvo kupera kwa January. Tauya kunoku ndobva tagadzirirwa nasekuru Madzangwa. Watigadzirira sekuru avo wakangoti handina chandinokwanisa kukuimbisai, asi mhondi yakaponda mwana wenyu muchaiona, achauya kumba kwenyu ikoko. Tikati sekuru zvinoita here? Zvikanzi aiwa mhondi iyo muchaiona ichauya. Saka sekuru avo takazotora nhamba dzavo, takangoramba tichitaura navo, asi vaingotiwimbisa vachiti aiwa mhondi muchaiona unyararai chete, imi mhondi ichauya. Takatogarawo pamba mama muna February, pakupera kwaFebruary ndobva takaona mumwe mukomana achiuya wechidiki achitaura kuti hanzi ndini ndakaponda mwana wenyu. Akanga aina mai wake nedzimwe hama dzake dzakamuperekedza wana mukoma wacho. Ndobva tati iwe uri kuti chikwe? Zvikanzi ndini ndakaponda mwana wenyu Evaristo. Tikati wakamupondera kupi? Zvikanzi takanga tiripo watatu neshamwari dzangu. Ndokubva tabuda naye mubhawa, ndobva taita kunge tira kumuperekedza kumba, sezvo akanga aine tumari dzikaisaida mari. Patakamuponda paya ini ndini ndakazopedzisa kumurowa musoro achibva afa. Asi tazoona kuti munhu afa, takaona kuti beta tiende kunomukanda mudhemu, nekuti taizobatwa kana kuzivikanwa kunzi tisi takanga taita izvo, plus aikasika kuonekwa nevanhu. Tikati makamukanda mudhemu zvafamba sei? Zvikanzi takamusunga nematombo ndobva tamukandira mudhemu. Zvakanaka. Saka hama dzacho ndakati inini handina achandinokwanisa kutaura nemi, nekuti imi pakapondwa mwana uyu pataimutsvaga makatozvinzwa. Saka zvakadaro inini ndine kwandakaenda kwasekuru. Saka kana muchida kubatsirwa kana kuti kubatsirikana kana kuti mubatsirwe neni,
ini handingachakwanisa kubatsirai, asi tinokwanisa kudzokera kuna sekuru kwacho. Tosvika ikoko sekuru ndo vanotiudza zvekuita, toita sei, toenda kumapurisa here kana kuti, uyezve iwo sekuru wacho ndo vanotipa go ahead kana tasvika ikoko. Alright, chakubatai muromo zvishoma. Mukomana ava nenguva yakareba sei ashaika? Mukomana uyu takamushaya mugore ra 2024 ndobva tazomuwana after 2 weeks 2022 kan ndiri 2022, asi kuti tizozive mhondi dzacho tazodzidziwa gore ra 2025. Alright. Ndichienda kwamuri amai, makazotanga kufamba maviga mwana here kana kuti makazotanga kufamba makore ari padhuze yaye, nekuti ndanzwa kuchinzi kubva 2024 ndii 2022 kusvika izvezvi pese apo maifamba here kana kuti makazotanga kufamba izvezvi mushure munge maine kudzodzikana nenyaya tingati semubereki anenge akaberekawo mwana wake haungogara uchitopakura chikafu uchitodya uchizozoti mwana wangu mafiro akaita, asi kundifadza ndaitofambawo kakawanda chitonobatsirwa ndichienda kudzin'anga ndichiita sei. Munongozviziva zvoti vanhurume kazhinji muzviprofiti mun'anga vanongoti musadaro, asi ndaingowasimbisa chiti ngaite sei, ngatifambe tinzwe chi chakaitika pamwana. Saka takazotongonzwawo nemafriends angu andaitamba nawo ndovakanzoti kune kwatakamboendawo kwasekuru vanoita zvokubatsira, saka chimboendai mumbotrial kupi ikoko. Chibva ndatovaudza vakati tabuditsa mari yakawanda chiramba tichingofamba, ndikati handei. Chibva tatongowewa taita sei, tagadzirirwa kudaro sekuru vakati hazvina mazuva akawanda, endai muita zvinhu zvandakuti muite nemazvo, mhondi yenyu yakauraya mwana wenyu sei ichauya. Zveshuwawo takatogara, hazvina mazuva izvi zvaitika kuti mhondi izouya, takatongona vanhu votongouya kochii. Ngova naye obva ataura achingoti ini ndindakaponda mwana wenyu ndiri kutomuona achitouya. Ndikati mwana wacho anonzana, chibva atsanangudza ipapo. Chibva ndati kuna baba, saka toita sei? Ndikati angaisati kwanisi kuzviombonera, zvinogondekwa nasekuru, ngatidzokere kupi ikoko kwatakaitiwa zvinhu izvi. Saka nhasi wafuma wachiuya wachiti saka toita sei, mwana haasi kukwanisa kana kugara kana kudya kana kuita sei, totogara takatomusunga, toita sei. Ndosaka tati ngatidzokere kuya tinoti mwana waye abatsirwe, kozi satina zvatinokwanisa kuita sei, zvatokwanisa kuzviita. Ndosaka maona toita sei, tauya kunoku. Zita rangu muchidimo ndoitwa John Mapepa, ndiri mukoma waJustin Mapepa. Mukomana zvakaitika ndezvekuti muna February mukomana uyu akataka kuti ake munhu angorasika njere, izvoti taiti usiku takarara aigoda kungomuka ungobuda panze odzoka achingotaura ega. Dzimwe nguva mukamupakurira sadza aita kunge ari kubvutidzana nemunhu waari kuona panguva idzodzo. Saka zvinhu zvekuti takazopedzisira tatoona kuti mukomana ngakuti anga akupenga, asi zvakazoitika nemazuva apera mashoma aya mukomana akazongoti ndiperekedzeiwo kusvika tizosvika kwaakaita mhosva yake iyi. Ndo mafambiro atakaita nemukomana. Alright, so mukomana ari kukwanisa kutaura here, titaure naye? Nemarasikiro acho ari kuita anogona kutsanangura zvishoma. Mukoma makadei? Masimbere ngoma nofara. Toda kuti mutirondedzerawo muchidimbu chekutanga mutudzawo zita renyu. Morondedzera kuti chii chiri kuitika, muri kunzwa kuita sei mamuri, uye zvakatanga rini, chii changa chaitika kuti zvizotanga? Inerwa Justice Mapepa. Chakaitika tati kubhawa nemukomana uyu watakazoita njodzi nayo. Takabuda naye mubhawa tichimuperekedza. Tichipa kumuperekedza chaiva tiri 3 nemamwe mafriends angu. Semukomana aita seunge ari kuonerwa nemari mubhawa isitanga tisina. Takanomuraya, but handisina tarisiro yekuti tikuda kumuuraya. Taida kungomuita zvataimuita kuti tikwanise kutora mari, but zvakazosvika kuti hafa. Takamutakura takanomumisa mudhemu. Taiva tiri 3. Mumwe wangu akatiza, 1 akaenda kuSouth Africa, but aunzi akashaikira ikoko. Mumwe wacho akachisungirira aiwa muno muZimbabwe. Ini ndiripo. So, yada kubvunza kuti imimi pari zvino muri kunzwa kuita sei? Ndanzwa
vana bhotano nomafiri vari kuti mukomana anenge ari kuvhuvha here muri kunzwa kuita sei? chiri kuitika ndechekuti ndikuona mukomana watakauraya uyu ndiye uyu uyu akamira apa ari munomu here kana munomu uyu akasamusumona sangana nachangamire kwazai changamire kazwai changamire eyo museyamwa wadzoka mudare adzoka mudare museyamwa wakariona kara ndakaita mwanangu ndakariona rawakaita mwanangu aiwa ndakariona siku akatsvanga ega mupwere ndazoona ndakatsvaga ega mupwere pakara aiwa pamukowa hoti aiwa pamukowa gogogoi mukaranga wakazvioneraka mamuseyamwa iro basa iro kuno akazivisa makazivisa nharaunda yese musha wese makazivisa here kumusha wese nharaunda kuti taziva pakapararira mupwere ewo aiwa rakanaka rinotendwa ndoita manyawi ndaiwa tombwe rangu harifanwa kuperera pasi bodo ndaiasiya matare dai risina kubuda rako iwe ndaitura matare mwanangu aiwa makashanda siku zvino ndiye iye ri mupwere zvino ndiye mupwere here uyu ndiye achakaponda mwana wangu akomana uyu mukoma wacho wamuperekedza kuno tikurukuririre kana iwe ripi ramakaona mubango menyumo ndiripuko ramakaona mubango kumananga kupinga kutaya njere here madzudzo wanangu kuno munogona kuriripa here ramakaita musha mamhofu tinenge takuti ngoturirawo vakuru zvataurwa kudai tokwanisa kuti zviitike kuno iwero woita chengahumwe hanzi zvamoita imi iwewo wazisa museyamwawa randinonyora pasi mumagwaro angu pano muchaziswa rakanyorwa pasi mumagwaro ngaende ava wondozisa ana bambo avo hanzi ngavaende aiwa mumusha mamuseyamwa munofanwa kuenda nyati dzinokwana 20 hanzi musha mamuseyamwa munofanikasaitwa handitsudzure bai zikasaitwa handitsudzure munorinzwa hanzi munorinzwa handina gukutura ndinotaura pamupwere ndara akaita roropa aiwa rinoda huripwa hanzi handina gukutura ndinotaura kana randinoita asi reropa rinoda huripwa asvika musha imomo muna changamire wemo makasvibisa nzvimbo yake mamusvika musha imomo muna changamire wemo makasvibisa momuturira nyati imwe chete nemhembe imwe chete ndombudzi sadunhu sabhukuwo omuchenura musha wake momupa mhembwe mbiri nejongwe rake riteka irema rake musha wapinda mhepo makadeurwa ropa mandinzwa here kutaura tinotenda sunungurwai mumatare ndichaita randichaita ndombopfumbata njero dzake tidzokere panzvimbo kusvika maita rese randakurukura kuna mhofu kange musina kurizadzisa anoenda nesango